chikomba ichi kechi mufoni memukadzi wangu chakasevha unzi andilo komba namba dzatete vangu kuchipingi dzandakana kuti antilo ndofunga ndi anti-liveness bona todziti antilo ndiye kuti ndifunga munhu akabata chikomba anobhadhara ini ndakaramba kubhadhara ndakati aiwa unobhadhara kuti makabvisa mari $50 kundiro rere vana vatatu unobhadharwa chicha munoda kubhadhara utsvago wari makumbo vanofamba makabvisa $50 $25 inini ndakatobvisira munin'ina wake futi pfuma kuti asvike pamba kunyeperwai makambvisira pfuma ipi makabvisa brodasi pfuma ipi ndasvikiwa ari mumba akagara mumba mangu mumasofa inini akatopfugamirwa nemadzimai angu akachipiwa mvura yekunwa wana zviri mumasomani nevana vangu mabudiro akakaita nokudzoka kwavakaita zvese zvakaonekwa kunyepa maziso vanonyepa vanangu. Tinokuchingamidzai muchirongwa The Village. Chirongwa chino chatinoenda kumadzitare ana chief. Nasi uno tiri kudarira Chief Bushu. Vamwe vatataura navo mukadzi nemurume vakarambana. Umwe murume ari kuti akaudzwa nemwana kuti vana vakasvika mai vaine chikomba mumba. Izvo zvakaita kuti murume atange kutuka mudzimai. Mudzimai akanokwirira murume kudarira chief. Taona isusu nyaya yapinda mudare raChief Bushu ndiye kurambana kwenyu uye nhasi manga muchinzi mugovane zvamakashandira. Mungatudze kuti memane makore mangani muri mese uye mune vana vangani? Makore takwaza 13 years kune vana vatatu. Chakaita kuti musvike pakuzoti umwe ari kuenda kwako umwe ari kuenda kwake chii cheuzoti nhasi makushiyaniswa mudziyo? Nyaya yakaitika ndeyekuti nguva ine ndiri kuchipatara madzimai angu aisara achifara vari kunyepa handisifari nemurume beni vakatonzwa nemwana kunzi vakasvika munhu pamba iyo zvavasingatoziva ende zvanhu handisingatoiti futi kuita kunzwa nemwana zvisi zvinhu zvawakaona kana kuubata kana kunzwa. Mwana uyu akura sei akasvika mwana igrade 5 ende pamba pangu parodi panoti panodarika vanhu vachingondikumbira mvura kanoti vachidi saka munhu yakangosvikawo pamba zvezvi achingokumbirawo mvura vana bva vabva kuchikoro bva vasvika murume yakagara pamba bva vati izvoni baba vakuti handizvoni chikomba chako kuchipatara makanga maenda nekukuvara here vangu vasiri kuchipatara vangu varumba kwasisi wangu imini kuSouth Park vangu vasiri kuchipatara ndaigara kuSouth Park ndichienda kuParenyato kana ndakabva kuParenyato ndienda kuSouth Park pandakasomuka 14 January iye ndo paakasara achifara kumba kusvika asvikirwa nevana ataurwa nasekuru kubvunza kwandakaita mukadzi ndiani akauya ini kwandiri akandirambira munhu iye ndakazomubata ari mufoni make akatiswa palava ati video maker ini ndiri padisplay kwaplaya video ndiri kupedzisira chikomba ichocho chiri panumber 4 munhu akawanikwa ari mumba kumubvunza munomuziva here munhu wachina makamuona nanhasi munomuziva here makamuona here ndikubvunza kuti makamuona here munhu wacho taura kuti makamuona pupure zvamakaona nemaziso enyu vandoti atezvara vamukagara mudare mumashuro ndiye munhu hanzvadzi yawo ndo yakaita the first kutanga kuziva kuti hanzvadzi yake yaisa chikomba mumba ndakaisa chikomba mumba ini nhasi mudare ndikubvunza ndakaisa chikomba mumba here changamire kuti taura zvamakaona taura zvamunoziva akauya mudare uyu ndiani wabvunza nachangamire vari kuti hapana munhu akauya pamba mimi makaona here munhu akapinda mumba ndakaisa chikomba mumba here zvichireva here kuti mimi manzwa kuti mukadzi ane chikomba tinoona kuno kuchimboya nyaya yemurume anokwirira chikomba chinenge chauya kukwira kumambo kudare ramambo kuti munda wangu wakadyiwa imimi makakwirirawo here chikomba chikano makamhangomhanya kuramba mukadzi ini handira kukwira dare nandakatomirira kuti ana sekuru auye iye ndiye akandikwirira dare kuti ndimubudire pachena ari ndiye munhu akatadzira inini andiri kumba akatomangarira futi inini ini handakutadzira murume chandakatokwirira dare inini nyaya yekuti murume uyu airamba achindituka hure ndopana ati hure wangu wachina chanda unobudza nutiwo kuti wakaona chikomba andi tora chikomba china mende unondibudza kudati but chikomba akachishaya akati ndakanzwa nevanhu chikomba ichi kechi mufoni memukadzi wangu chakasevha unzi andilo ndochaisa mameseji pandakagara nefoni ndakazoenda kuikoneti unakomana wangu munhu anonzi but muteseko anogara kusoma saka chikundinetsa mai kuti munhu iyeye andone munhu musi wandatongwa nyaya pane munhu anotoziva munhu iyeye nezara ndakataura akatoona foto iroro akati zveshuwa munhu ndiye ini namba dzakatonzi andilo mufoni mangu ndofanira kuti ateta kuchipingi kutoti hanzi andilo namba dzechikomba namba dzechikomba namba dzateta vangu kuchipingi dzandakana kuti andilo ndofunga ndi anti-liveness bona todziti andilo inoneta nawo ihombe ende nhasi kutotongwa kwatoita nyaya futi nachifi kwatondigumbuira kuti chifi steni ndikatengereri vana vangu nditi vana vangu agari but nenyaya yeumbo usina tsaruka nokuti yakaita kunzwa batora sendo waisa maoko make futi vana vangu otambura ini inotora mukadzi waisa pamba vanaita saka mwana wachina futi abhana futi chabenefit because mwana wachina iye futi achatosafiswa futi nevana vomukadzi iyeye saka chabenefita ndechipi hapana adzingisa mai yake ndiye futi achatosafa futi
Murikureva kuti mimi amuna kufara. Handina kutombofara chifa utondidzvanyirira pamutongo wandipa. Handina kutombofara nawo zvamu chose. Mafuwa chine chipa kurambana kwamaita. Ndapiwa mubhedha, room divider nemasofa. Nezvimwe zvidziyo zvemumba. Nezvimwe midziyo yemumba maplates angu. Ko imimi baba mapuwe chi kurambana kwamaita. Ndangopiwa stand negejo nembudzi. Newani nesora. Haini mutongo wachifa unotombondifara ndichipa kutotonga chitodzvanyira, asi kutonga chokwada kutonga chidzvanyira one side. Bhodhi ainatsoziva kuti stand takaitenga tesava imbodaro. Ende takaitenga stand andakipiwa nasabhuku kana kupiwa nachifi. Stand ndakaitenga. Ende vatondidzvanyira pasino kudenga. Bhodhi stand ndakaitengera vana vangu. Ende nasi vana vangu vachatotambura futi achifa dai pamba nomukadzi wake. Yeye mwana wachina futi ari kudare achatotambura futi. Bhodhi pokugara ana. Kurambana kwenyu kwane mazuva mangani? Marambana mazuva mangani? Atani kwasa 6 months. Pa 6 months imimi matone umwe mudzimai ima musati maonekwa. Takatopana shereni. Vansikuzwa kwanaka kwarugara nsikuto. Nandira mukadzi ndogara naamai vangu. Matone umwe mudzimai. Ndikutotsvaga bhozi asina mukadzi. Bhozi karapana shereni ndakarambana ndakutotsvaga mukadzi. Ko vana vari kopi? Vana ndine wani mukomana asikana akatora akati ndogara nevasikana. Ndoti ndogara nevasikana makavaramba. Akudzwe mukamudzingidza panda akatera inini musuwe. Makadi umuti uya. Amuna kumudzingidza imi. Andidzingidze bwana. Makamudzingidza imi akurambira kuya kuno. Andakati ndakadzingwa natete ndakanzitera amai vako. Tinoona isusu kuti panorambana baba naamai. Kuti vamwe vanoti panorwa mikono, panorwa nzou, uswa ndiwo hunoparara. Imimi kurambana kwenyu uku muri kukuona kwakamira sei pavana vamakabereka? Mune vana vatatu. Mukuru akura sei zve? 35. Mune vana vatatu. Vana makatariso here vana musati masvika pakutaura kuti takuda kurambana? Takatotarisa but hapana kuti zvonika uchatarisa vana iye vana chinari ndo vari kutokonzeresa. Iye mwana chinari ndiada kutochengetwa saka unotongosiya zvakadaro. Kuti haisi nyaya ine umboka kuti kabatwa na baba kako kuti wakabata chikomba chawakapinda nacho mudare. Sandi kuti chifu watonga zvinodzvanyirwa because chikomba vana kuchiona 1. 2 waterera vaita kuterera nyaya vasina kuziva vasina umbonayo. Tochiona sei kuti saka havana saka chifu mazesa anosimbotizwa. Mwana mune uchicommunicate naye. Ende chifu kazhinji anosimboti ndotonga nyaya ndaona munhu ari apo. Andizive kuti zvikufamba sei. Kazhinji tonzwa mwachidzoserwa mudaro machinzi ende munotsvaga chikomba chitipe umbo. Sei ava chifu vasina kuisiwa umbo apo vakateerera kuti handizvo neyataurwa nemwana. Saka nyaya yatondigumbura because nyaya haina umbo ende chifu atonga futi zvinokudzvanyirira pamberi pangu. Nyaya iri kuitika vabereki ndeyekuti ndofunga munhu akabata chikomba anobhadhara. Ini ndakaramba kubhadhara. Ndakati aiwa. Unobhadhara kuti makabvisa mari $50 kundirora here vana vatatu. Unobhadharwa chicha munoda kubhadhara. Ndachirema utsvago wari makumbo anofamba achimushanda. Ini ndachirema. Kosaka papi bozi munoda kubhadharwa chi musati maane chirema ini akakurapisai gumbo rori ndiyani atisi hama dzangu here. Hama dzangu ndo dzakatokurapisai kuti mudaiso gumbo rori kuti nasi mufambe necrash road ndini. Saka ndakurapi mari yakatobuda yakatowanda than yamukatibvisira mbagodi $50 ndamukandibvisira imimi. Saka maida kubvisirwa mari nechikomba ipi amaidai makabvisa. Saka ndizvo zvapana. Maida kubvisirwa mari ipi. Saka chifa anangotonga zvakandifadza chifa atonga zvinokudzvanyirira mukati. Sandiri kutaura kuti nyaya anongondifadza iyi. Vandidzvanyirira nyaya because vazhinji ndotonzwa chichinzi chikomba garapo. Iwe muridzi murume garapo. Sei vasina kumirira izvozvo? Vakangotora kuti mwana ataura nyaya enda kutotenga kidai ende nhasi unonditorera stand yandakatenga ini ndakatoshanda ndabvisa mari yangu iyi. Ndatonga ini ndofunga ndakatobvisawo mari yangu yekutoisawo paimba iyoyo but nhasi uno chifu ataura kuti stand ndiye murume. Icho pari icho ana mai kuti vakavabvisira $50 kuvaroora. Vana vatatu kutaura zvake tsvakire kuno $50 nembona $50 ndakangobvisa iri $100. Ndimabvisa $50 $25 ndakatoroora inini. Ndakatobvisira munin'ina wake futi pfuma kuti asvike pamba. Kunyeperwai makambvisira pfuma ipi makabvisa bhurotasi pfuma ipi. Ndinambvisira tsvakire kuno nombonani. Saka tsvakire kuno nombonani kuroora. Ndinapinda papa pachicha. Naizve ndo musi wacho wakabviswa pfuma yakutaura yeye. Ndakatobuditsa mari yangu futi. Ndoti ndakaenda kunhamo. Tidakaenda kunhamo kundopakati zvoni ndakutobvisa ka $50 kakutomana kusvika pamba. Ndokutobvisa kwakatongoita ikoko kwete wakatoenda kunobvisa kuti ndoda kubvisa pfuma. Nyaya enhamo. Pakaita nhamo kumusha kwedu. Vasati varoora. Uku kuda kungwana masvikiro chete uku kuti tisvike panhamo pane vamwe kuti wakatota pfungwa dzodzo kuti ndaenda kunobvisira mukadzi wangu azvisirizvo pfungwa dzokutondiroora chedzongo wasina ende havatorinana nhasi kana kuti wakatomborongoa mukadzi wako. Vabereki pakunetsa nyaya zvekunzi ina handira kubata uyu munhu uyu anga akaiswa palive video maker foto rake ndazvaga live video maker rakogara ririmo mufoni tererai anga rakavigwa photos rinovigwa paimwe maphotos ndabva ndariwana ende foto roro rakatosara nachangamira ndakati fotokopa ndiramei zviratidza zvatokwanisa gore vanhu ava vachizivana. Saka uyu munhu ndiye munhu akasvikirwa ari mumba akagara mumba mangu mumasofa inini akatopfugamirwa nemadzimai angu achipiwa mvura yekunwa wana zviri mumasomani
nevana vangu mabudiro avakaita nokudzoka kwavakaita zvese zvakaonekwa kunyepa maziso vanonyepa vana kaona chicha ndakaita kuti ko uyu munhu ari mufonu ainzi ndaatezvara wasiza anogara patiparara nhasi akutaura kuti munhu ndo kuchipingi nhamba dzakanzi antilo ndikutara nhamba dzakanzi antilo ndikanditambula mune zvekuchipingi iye atezvara wasiza wacho wakadi kuya kudare dzatete tichadada kuti dzanditi here idzi dzachedza dzakati antilo ndedzatete idzi ndedzatezvara wasiza wacho vari kunzi vari mufoni vari kunzi dzatezvara wasiza ihama mutengo kuti ndibaba vangu inini chii chakavatarisa kuti wauye kudare vapupure pamberi pebhenji avo vanaya kudariseni matukira waita nematukira maindita akakwira dare ndiani mana uchitaura zvatezvara makadi kukwira dare akati handizve munhu saka chifika wakatonga nyaya yose zvairi bhozi inyaya ine vana pakati zvokunzi mwana wangu ini nakwira dare akwira kunyepa chifa anambotonga nyaya sezvazviri chifa anamboitonga akatonga nenzira yemutemo kunyepa chifa anambotonga nenzira yemutemo maonero angu because nyaya yakai ndiye vana anditika chifa kutonga nyaya sezvairi kai muri kuti yakatonga sezvazviri because mapuwa stand makarapiswa nyama dzangu asutaisa izvozvo ndo zvamuri kufarira kutongwa kwenyaya ndagara ndangu mudistroy chite because mari yakabuda pakagumbo kenyu mari yenyama dzangu saka mimi zvikutori right kwamuri saka mimi munoti chii mwenza kuti chifa kutonga but ni chifa aita wori chifa tonditira wori chifa ne wori anditira wori nyaya yanga anonditonga nyaya yangu musheni ndikutotaura chokwadi kana ichobuda kwayo kutobuda ngaibuda anditira wori haina anditongera zvakanaka apa mune kumwe kwamunokwanisa kukwira sezvo musiri kufara nemutongo wapiwa ndoda kutoda kutenda kumadzaredzimo kutenda kukoti chaiko ndokwanди kutoda nenyaya stand yangu plus nenyaya kuti achengete vana vakawa maintenance handishandi ndakakuwara permanent injari mashitaeni vava kubva pano padare vanga vava kutaudzana mashoko asina kunaka zvekuti mapurisa amambo vazovatora zvakare vakavapinza mudare mamambo Yesu rana tanongo toroma uraisa bamba iure pane vamwe vatataura navo chida kunzwisisa kuti vanofungei pamusoro pezviri kuitika iko zvino izvi kuti vamwe vakadzi vari kuita gumbo mumba gumbo panze. Mashoko andingada kutaura pane nyaya yabva kuitika iyi ndeyekungoti amai ava kana zvanga zviri zveshavere chihure havaifanira kuhurira mumba, pamwe ndezvedzinza chimwe chihure ndechedzinza chokuti nyangwe aitonzi agere anongohura chete. Kuhura kwacho anenge achitobudisa pfuma iri mumba achitopa chikomba. Saka mai ava ini ndo chanovashorera ndechekuti vakata chihure pamba pane mwana. Dai vakangoita chimwe chihure chavakakanganisa ndechekuti vakahura nehama. Pamwe dai vakahura nemutorwa zvaiva zviri nani. Mutorwa aikwanisa kuzovatora. Zvinapa hama iye ikabva yabuda yakumukadzi wayo. Apa zvaoma. Chimwe chino chakashora nyika ndechekuti vaona kuti murume adonha mumaini achikoka makumbo ese akuvara achikuvarira ivo ndo pavakuhura. Pamwe dzimwe dzenguva pamwe vaitohura kuti vaone mari yekuchengeta murume hatizive. Pamwe vaitohura kuti vazvibatsire kuti murume pamwe haachadzoka sezvo murume anga ari pacritical point hatizive kuti zvakamira sei, kuti hasati ndagara wangu navo pasi
kuti tione kuti zvakamira sei.